Mira. Aye Mukadzi. Murashira katori mwana. Saka umba mani? Shamwari yangu unomba mani. Oh. Best friend je. Shamwari yangu jeje ndoto ndakona nayo nguwa nenguwa. Ndakusikari muno Mukadzi Mukadzi. Ndizvo ndakabvira nzvimbo suspect amuna kule. Ngokwangwa nsikuzwisisa. Diamond for that. Ndizvo kuti ndono tichine restaurant. Kusikwa vanhu vanadaisi. Saka mino chikuva netse pakuchi. Saka chichiri kunetsa. Maita sei? Makanamira. Manengo yakaita sei muchiita izvozvo? Makanamira. Imimi ndakuudza kuti uyo ari murume wenyu ari kuti iyi shamwari yake here? Mune 5 years muchidai naye? Asi munoziva kuti shamwari yemurume wenyu? Saka munoti chima ine zvaziitwa. Murume wenyu angazviziva kuti munofambidzana? Havazvizivi? Muchiramba? Kwai baba kwose manga muchidaro shamwari yenyu? Takadiwawo. Vamati shamwari yangu hazvina basa? Akanduza. Akakudza ndee? Tatakandudza here. Mukadzi wangu mukomana murume? Murume. Saka muziva kuti mukadzi wake? Takatotora. Makatotora mukadzi? Ndandu wangu. Saka musiwa makadai soka? Tisiye chakadai. Oh. Saka pachichi kuitika pamura. Vanamirana kubva manheru patinenge tichibata tese mazvese zvasingadai. But we are to come room when you. Murume wangu but anga asipo. Ayo, iyo Vanamirana naye. Ichi chikomba ichi. Uya muno, ngawe muno mutini. Uya ari tanzi mukadzi wangu. Amira imbomira. Uya ari mukadzi wake ko. Akana ari mukadzi wake vanongoramba vakadaro. Baba ndiregerere ndasikaziva pane chazosvika. Andimwako ari kuti muwako kari kuti akutanzi ndisiye ndakadaro ari Rafu yari kupindurere. Aiwa sorry hako. Ndasikaziva ndopa zvichasvika ndabvira kare ndarongora. muri kurwadziwa? Kwakutosvika pakushoshoko. Oh. Zvakati mune zero kubva nguva? Takatanga kuna 7 dzemasibuduka. Saka naye murume zvauri kuramba kuti mukadzi ari kukumbira regere kune munhu wake, iwe uri kuramba kurava kuti hazvisi kukurwadza? Handokomba hangu tumombe zandopa tumombe ari kupi? Uyo ari panapa? Uya kuno. Ndokupa tumombe sa. Mombe mbiri. Ndati tokupa mombe 2. Asi mukadzi ndakutora. Vakaoma. Aiwa musanise ndakadaro ndisunungurai. Munotaurirana. Ndakanganisa. Ndasikaziva. Iwo kambondirewo futi iwe. Wandiri. Ayo, alright, toti mukadzi akakudai. Asi mamusingaziva kuti akani ndiri bhebhi. Nyambo yaichokwadi ichochi. Ndozvandaimudza ndisinganoti aziva kuti ndina murume. Asi hamusi shamwari neshamwari reniwe. Kuninga wakari apa. Ngataure chokwadi. Naye bamni ndichokwadi zvichitaura. Zvinzvandoziva. Wandoziva. Zvinzvandoziva. Kushanya dzijende kuripo. Munotogara mese kuri kumareni kuno?
kana asingadi uregerero wachimbomusiya aiwa ndiregerere ndine mukadzi uyo ari kutaura hafuka tauronawo zvakanaka nabvira kare. Saka muri kuti muda kubhadhara mombe munadzo? Ndine 3 dziri kupi? kumusha kwamureva. Kumusha kwamureva ndinogona kutora munhu 1 tenda naye. Munomba mombe? Ndinomupa mombe 2, 1 yasara danga. Asi kana munhu abva anozotanga kusvika kotanga Indisunungura nda. Ngaibomerai. Chikomba chenyu ngachitange chanyatsobvuma ichi. Kana muchida tombobuda motanga mataurirana. Yorona mudzwanani ukumbira uregero. Ndokumbira uregero ndakanga sandakabata mukadzi wemunhu. Ndozvamungadai mataura pekutanga kuti kana masvika mubva kuti haiwe ndakadiwa ndiri bhebhi kuita sei. Aiwa ndokumbira uregero ndakabatawo mukadzi wemunhu ndisingaziviwo. Mukadzi akanditi inini handina murume. Vandapimbawo ndikati ndodowo bhebhi. Aiwa baba munina wenyu uyu ari kubvuma kuti usarambe zvaunoziva kuti iko nengu mauzive kuti murume wangu iroyo hautizivi. ndoziva kuti murume wake uyu murume wake watodikitira tarisauri zvaramba izvi. hanzi mukasunungurwa tauziendaiko kuti unobhadhira mombe urikuapa iri mombe dzacho 3 ndovapa 2, 1 yacho ndotengesa ndovapa iri mari. Ndakanganisa ndiregererewo. Nonzi anikeyo? Ini ndonzi Nyasha Chisawira. Ndezasara kumusha kwamuriwa? Kwamuriwa kuzumba kwachidodo. Saka mune 5 years muchi tinotofambidzana zvakanyanyisa. Pa 5 years ipapo? Patire zvinhu zvazondishamisa kuti nenyaya yekuti baba vangu abvira kare vachimundifungira. Mune vana vese nemurume wako? Nemurume wangu tine 2. Saka pane chaari kutadzira murume wenyu chaita kuti muzotsvaka chikoro? Hapana, ndiri munhu wenyama. Murume wenyama. Saka kumurume wenyu moti chini? Uyu akangoti Mumira aiti murume apo mukadzi ataure nemurume wake. Murume wangu hapana chaakataura, aingogara chingoti popota nezvazvo. Aiwa, ndikuda kuti zvinezvi mabatwa murume wenyu azotsvaga central locking mabatwa. Mashoko amuda kutaura kune murume wenyu ndeyekuti chii? Ndatotaura ndokumbira uregerero. Ndakanganisa. Handakuziva ndozvazvichafusvika nekuti ndandiri munhu waingoitwa zvemusikanzwa. Chida kutsvaga kuti ndiraramo. Saka pakudana kwamamuchiita mamuchipanana mari here kana kuti mamuchiita? Tarichipanana mari. Chirikupa mari. Chero kandipa $5 semunhu wandandifambidzana naye. Ndatisingaitarise. Asi munhu wandaingodawo. Saka baba, mashoko enyu kuna muridzi wemudzimai. Muzati masununguru. Taurai vedu ndanzwa. ndiri kuti mukadziwo zveshuwo mukadzi wandandatomera ndikufukidza mukadzi ndandatorawo ndichitiwo ndawanawo mukadzi wangu asi nyaya yakaitika ndeyekuti mukadzi uyu ane murume wake asi iye akandidawo ndikamudawo asi akandiudza kuti ini handina murume ndo nyaya yakandiudza achiti hana murume ndobva ndaona murume wacho handitika ndobva ndagara ndikati no ndombokusavhayo mukadzi wangu ndonondira sei zvese ndomuitira zvese handisina zvokutaura mune mudzimai gumba mukadzi wangu akaenda vamatrika ndiutotsvaga mune vana ndine vana 3 asi maona zvazvinoita kakudana nevakadzi veo parema ka satoita sei mudhi mungatotaura kuti takukumbira uregerero ndakukumbira uregerero kune murume ndowamungato uyai mababa mutaure nemudzimai wenyu ngoma ndakukumbira uregerero baba ndakakanganisa zvandakaita mudzimai ndiye ndinaye asi akandiudza kuti ndina murume uda uripwa aiwa uda uri makarora zvingani
zvomabvunza zvisirizvo hautobvunza zvisiriizvo chitisununguraiwo right tozotanga kutaurira tosunungura zvenharo here kana vachi aiwa tokumbira kutokumbira kwamuri dare amai kumbira zvenyu kuregerero kune murume ndokumbiro zvangu baba mwana ndakakanganisa ndasikazivi nepazvinosvika nekuti nguva yese ndaichingokubira ndichingodaro asi nhasi ndazwa kutadzira chindiregerera murume nyanda zvichibva mberi handizoziva mususpect otora kuti handizvitarise hamuzvitarise okay asi mhuri ari kuchengeta zvake mhuri ari kuchengeta asi pane papa zvinozombooma ndizvozvo murume wese zvinomuomerawo but handifunga kuti ndosaka ndichizobudawo kuti zvimwe zvinhu ndendichidawo semunhu ane vabereki kumusha ndichida kutumira asi zvezvichiramba kubatanidzika saka ipa mutauri makamuchiwana chekutumira saka mubhedha uyu shamwati ndo waunorara nemukadzi wako saka iwo kutyaya matyira kuyazorara pamubhedha wemunhu mumba ndaresva iye mukadzi iye ndiye akanditorao kuti uya kuno mukuona sekuti ndowanzobuda ndichinoita na 2 weeks 3 weeks ndiri kuchikokosa sometimes ndiri uindira okay saka I think nguva iyo yandindabuda ndiri kunzo nguva yavanonatsoona mukana kuita si kuita zvavanenge vachiita pano zvoti pamwe pavana vacho vari kutaurwa ivavo pamwe wangu iwani kana tapatorina futi tokumbira regero because kana itaura zvoti 5 years 5 years panozvarwa na vana 3 ndiregero chipfuwa changu chipfuwa changu chanzwa oyo uri muningira oyo patoona zvakadaisa watu patoti uyaona zviri kukumbatwasungura anokuitei zvinhu zvamunozira mukumaunguru haisi tinoitangirawo pazvishomo zvezvatokwanira izvo kwautokumbirawo kuti mwasununguriwa twasunungura yavaregerei sekuru pati iwo zvatawirirana ita seizvozvo uyakuite weti yako ukasaita seizvozvo muwangu sekuru vachangonigadzira zvimwe zvizvoti iwo dzinongodzoka kuti mhepo idzodzo uchendiregererawo yaakukuregerera yanzi aiti zvinoita ivava o mukoma wenyu osaka yazokushedzai kuti uyamone zvi chipfuva ndo chakundirwadza tobva seiko takanamirira munobva kana matoregererwa nemhuri dzemukadzi takanamirira handikwanisa kupanyanya mukwanise mhuri dzemukadzi ndiyandokuregerai asi atakuregererai pane zvavakuita nasekuru apa kuti muregerera asi aihope kuti muno zvamautaura zvamavimbisa ipa bhozi mukasadaroka zvinokuinga ipo muridzi wemukadzi aita weti yake saka weti ndiye atakukudirai inotenda kuti tikusunungurei inotenda sitarimba pamwana kumamutsvemudzimira chinokumbira kubata kunesimba kubata kunoshamisa kubata kunera chisunungurai vana ava nekusingaperi amen isai kumeso kwenyu isai kumeso kwenyu Gloria. Shikazer. Urugupiko. Como Next time. Seriously, never zakutaura izvo zvakaita zvakashatira izvi. Ndine doro rangu ranga ndichimwira. Doro kato mwai mwadori. White. Ndoona murume wakatombozvikwanisa izvi. saka neuyu mucharipirana sei Chamba mube 3. Mube 3 ndio zangu. anambedzi uyu auye Gawe ziwira ndikachawira. Unoba mube 3.
atachimwa makozesa imi debate serious Itai serious. Na iyo shamari mbosiya zvidoro kaumboita serious. Naina. right tore Karapasi. Karapasi chapter pasi. Ayo ando wangarara nemukadzi womunhu. Wale zvidoro muno. Bawe rino. Sorry bamwana. Bakanganisa. saka bamuni handiti bamuni handimaona zvaitika pane mukadzi wenyu. Chekutanga ndechekuti zvemhirizhonga hapana, handiti munovimbisa izvozvo. Hamusi kurwisana nekuti mukatorwisana naye mhosva inosarira imimi maakuenda kumapurisa. Saka munotivimbisa kuti hamusi kuzorwisana nemudzimai wenyu. Handiti ndosaka tauya isusu sekuru vaita zvavanga vachiita, vanga muchisuspekta kuti mukadzi wenyu ari kuita sei, ari kuita izvozvo. Sekuru vabva vaita sei, vaita zvavaita. Mhirizhonga hapana. Kana muchida kuramba munhu munomuramba, chivanhu munochiziya. Kana muchinobvisa gupuro munobvisa gupuro, asi handisi kuti chi ramba naye. Tongopa advice iri yekuti chi mukadzi arohwe kana muchinge maona zvakadai senokuti munofira mujeri. Vandradzi munoti chi kumurume wenyu? Ndokumbira uregere undiregere. Handida kuzambipa zvinosvika nekuti pese apo ndaikubira ndichidaro. Mwangu kuregera ndakuregera, but uona kuti chi iwo unonobva ngoenderera mberi chi nemumwe wako. So ndakakuregera nchiti tirambe chigara titesa ndiziva kuti zvinhu zvinopera here kana zvicharamba zvichingodaro. Ndatodzidza branasi and 50 ndakadaro. But inini hangu handina mukadzi adaro. Ndotsvaga hangu mukadzi anonzwisisa nenhamo yangu iyona. Iwo uenda kumurume wako anogonera. Tsano mapiwa mukadzi hanzi mubva mabuda motakurana naye. ndaitenda hangu mwari kuti inini hangu kukumbira kwangu ndinoita nokuti kana mudzimai asiwo ndomubatsirawo aone kokuenda. Murume wake ndiye ndakakakanisa zvandakaita, but mukadzi ndiye akataura kuti murume ndokuda. Inini ndikatakumbire sorry. Sorry baba sorry. Apa mataura kuti mimi Mati nguripa munhu nguripa munhu ndati ndomba mombe 2 dzikuenda kutorwa lini mombe. Seguro inene ndikomira kutora nemunin'ina Kutaura nemunin'ina womunhu. chimbotaura omnin'ina mataura iyo kuti esa iya nemubetiridzana dzikawe munhu wachidza nemombe dzake dzakatenga dziri kokumbawa. Izvi zvachinza kutoita nakutoti inini neumwe wake waakanganisira tototi ndinoenda naye kana chine kutengeswa ikoko dzongotengeswa hadzo, tokwanisa kuti uyu atiregerere pane zvaita zvinenge atizive pazvinoperera kuti pamungwana futi akaregera kuti aya kune zvemumwe sekuru vari kuti vasunungura vanhu ava. Nditi hanzi akarega kuripa mombe idzodzo anozvimba dumbu murume. tanoremero anofa apa tangoita zvokuti muregerane chete sezvikuwirirana kwamaita. munhu wekuziva. sori mukoma nezvizvo zvaitika ndachikumbiro hangu nokwanisa kuti zvatauraroka inini iye hachaende kwamureva kwacho kumusha kokunda kuo ndichatosvika ndichitotaura nyaya yacho iko iye asitori kundotoita kuti zvifambe kuti kana hadzikwanisa kuti dzitakunoendaritengezeko tenda kuti kana chipiri komangwana tisingazive kuti baba iyo vanenge vari mangwana ndendiri kubasa. iwo kasara nemuripo wangu pakugadzira kwandakakuita. Sekuru ndapedzerwa ipapa ndinopedzisa kwese zvinhu zvanga ndichida zvaita se zvakuda pachena ndazviona. imimi endai mangwana. tofa mangwana momukira kuseni muenda ndizvo chanondokumbira tekuona kuti nekusura mangwana kuti pari zvinhu zvanga ndisina mari yemuchovha kuti ndikwanisa kuti ndivatakure ndienderechi pamwe yanayo inyakupara mhosva. ndinokuperekedzai nemota yangu kana zvichiita akana madaro sekuru ndizvo ndinofanira kubasa. munonditenderawo here mubvunzo wangu wandoda kubvunza? Mubvunzo wangu wandoda kubvunza ndokuti uyo munin'ina wangu uyo handitika uyo ari kuseri ane cape uyu ndiri kuti iye aende mudanga pamombe 3 ka oburitsa 2 1 yacho totengesa 2 mombe dzichapuwa uyu muridzi wemukadzi 1 mombe iyi totengesa topuwa mari iko kwacho kwatakatadza totangira ipapo.
Mondikuitendera wewe. Kwakutadza kupi? Kwandakatadza kako kwambo. Iwo ndikakusunungura inini. Ndozvandikutaura kuti tumombe ndobva ndasundobva wanziwo watotadza kuita zvatawirirana panapa. Handiwanzwa zvotaurwa nasekuru. Ngoma apa katoipa. Ndini sekuru wandivimbisa kuti achingotadza kudaro chete munhu yenga Uyakutaura nyaya yekudhakwa. Akatodhakwa yote wirirana nemupana. Munini wacho. Munini sekuru. Munini anozo mudza wewe kana asobo. Hai basi wati apo wachi ane mukadzi futi ari kuenda. Andari kuti ndakasiyana nemukadzi. Hai watinda kuregera. Atinda kuregera. Sanditasa nemusha. Tuenda kwamuri. Ayo. Taregererwa mukoma. Taregererwa mukoma. Kwa mosha yako ndiye handiri mukadzi wako ere. Saka ndakubhadhira mombe 3. Ndakabhadhira mombe 3 ka. Wakadaro murume ari papa muridzi wemukadzi. Antada mombe 3. Ndozvandiri kuda kuti iwe wakuitongwa kusotesa. Wakuitongwa kusotesa manje. Munhu anoita ukasha akakurwisana saka ndozvandikutaura ukataura zvakadaro kana vachiwirirana mukadzi nemurume unoziva sei. Iwe wakutomuendera pamberi. Kodekata kusiyana kuti wacho iye aramba kaomesa mwoyo wake. Ndokutaridza kudherera dai. Zviriko sekuru. Varaitomboti akadhakwa. Pamwe paachata soba. Anodhakwe kubva nezuro wacho. Saka unofara kuti anzi wapiwa mukadzi tawa. But ngaziva kuti futi zvandangoona akaita papa. Iwe uchazongoona uchichikomba chiromba mako. Kwese watoona pambi yemukadzi. Usafungidzira kuti iwe uchagara nayo. Ana mukadzi. Iyeyo wacho. Ndakatowira naye akanitaurira ndamurume. Tati. Asi iwe Murume wacho tomuziva but asikazivi ndiye anogara naye. Get away. Hatowatibata ndawandibata ndaramba here. Yoda wati nditadzire Mwari. Haya. Bamunini me kunoda. iwe chinyarara chirika kupinda. Munozoruza paombe. Jera arina kuti wanga watadziwa. Amutore mutemo muisa Jambo musiri ko. But pamba itoti kufa. Jambo musiri ko. Utomu za zvizivitika kutakuta zvintomu. Ngoma. Mbamuno mundimenyere muno. Ndiri kuti. Ayo ndikumbobvunza. Mbamuno mundimenyere mugoma wangu muno mamuri. Ungachibuda muno. Mbamenyere muno. Sekuru muno ingabude muno. Yo sama buda iwe. Okupa muno hasha. Buda sama. Muna muzumba medu. Ndono kwira bhazi ndoenda ngombare. Batana meva muno mubva. Mbakonyo dombo sha. Kuzoma kuenda kumangwana nepo. Achitori nani sekuru ndimbosuduruka hangu nyaya idzi hasha dzangu dzikutanga dzasirira. Kana kuti teti tokommunicate pafoni. Tongoti tosangana papo toita sei. But ndangomusiwo nemba yake hangu inongotangire papo semunhu wechirume andiperera. Kusuduruka kwakanaka pomboita time munenge muchikutaura wamaita kuti munenge muchicommunicata pafoni. Then after that hatizozoti pamberi apo munogona kuzoita imwe decision yakaita sei. Kuti musare muri mese makadai. Hazviiti. Urati iwe uyatomboenda tese. Apakapedza kwakapera.